Hafanenge vaino kuprofite zvichaitika kuna mukuru. Tozoita podcast kana zvaitika. Ndio test ka. Pane nyama itu but pane one ichanyanya kuva loud. Ichashanda nemaelder enyu ekuchechi kwenyu. Ichiti ndakachwaburu, ndakakamburu naevangelist. Voda kukuisa pa trap nekukusvibisai kuti vakwanise kucontrolai. Ndo setup yanga tichiti vanhu vachazofungidzira muchanobuda muchitanga chechi. But imi mucharamba makamira and shoko raMwari rezvokwadi richakupupurirai. But this event ichaitika manje. Ndokuwedzera dzopapa. Aiwa samanya kayo ndapiwa prophet. Ngomira kama ndipozea ka. Ngula komenda prophet. Kune prophecy. Sakachimira kaspax. No, ndimfanira ndinjira. Ndemvangeri. I think ndona ma videos nyakawandisa panto nyaya dzema prophets. Muchita sekuti amo believe munyaya dzema prophets kuti atestwe. I think now time yakuri chichikutarisai kutesta. Because I still remember makata podcast na Murambwi na Zibo angaripo and I was there. Muchitaya kuti ma prophets anofana kutestwa. Then pane zvakaitika kwa makandiyo vachinzi vanhu ngavaone zvinhu zviri muhomwe. Makati no, hakuna ma prophets kwese anoda kutestwa. Chichikutarisai kutesta kubva ndifunga tane 2 years, 3 years chichikutarisai kutesta varuma. Okay. Vamakandiwo pavakaita test yavo vangani vakamira maprofita. Now that you talk about prophets akaenda. Vangani maprofita akamira. Muvangelist just received a prophecy. Yes. We want to give him time to meditate on that. So Evangelist, you now have an opportunity to answer 2 questions only. And then I'll give my closing. But I wish also I understand. It's a wish only. It's not going to be granted. Maybe it's important to use Sparks. Sparks akamundibvunza mubvunzo we pasiri pa podcast futi. Sakaita zvakanaka zvikuradzo zviri kukunetsa masikati neusiku. But rekanditi Sparks. Zvaunoita iwe handiti. Prophet waunotesta. Handitika. Ndi prophet ari kuuya achinza atumwa kwauri. Kwabara zvandora. Prophet waunotesta iwe. What is the way? This is what we do. Tinodedzera mharidzo yekuti wane maprofita yedzai mweya uri kwamuriko. Kuna profeta akauya kuHDA vanopinda. Handika anonzi Ellen White. Prophetess. Inini even ndandatenda zva kuti she was a prophetess. Ndakatanga ndatarisa basa rake because ari kuuya kwandiri. Iwe wagona kana usine na Ellen White. There is no need yekuti umutest. You only test kana wada kutarisa basa rake. So anditeste muprofita asiri kutumwa kwandiri. Asi ndinoudza vari ikoko. Vari kuti ndakatumwa kwavari. Kuti munhu wamuri kuti akauya kwamuri muedzei. Saka zvakune ava manje kuti vanounderstanda here kuti basa iri rinoitwa sei. Ndikatesta Paul Mwasha. Unfortunately he is late now. Andika kune vanhu kwaMwasha vanonditi wakamuvenga. Tine muprofita panapa andika ari aiprofita nezuro makamuchoona andika and aigona kuti kusimudza iwo akakuprofita saka ichinzwa ivo wagona watoprofita izvi abva kukuprofita izvi kana zvandiri kutaura manje kuti mumboteste profita muvangeni no wait prophecy is supposed to come to pass. Saka idzwa naye ndokutesta kwatoita maprophets. That prophecy is supposed to come to pass. Ichaitika iya ina muchekseri ichaitika. But Muvangeni, we want to wrap up. Okay. What he also prophet Java is done to prophesy. It's important and yes. Because vari kuita basa rawo. And kana nichinzi testa uyu zvaari kuita manje. Ari kuti ndochifana kuti right zvamataura panapa no what I do Sparks I know this man so kana prophet watoti watumwa kwandiri neprophecy handitika handibva ndati panapa right Sparks uri kuona murume uyu ndomuziva ndakadai izvinhu no the gospel is not shaming so zvaurifunga kuti chinonzi testing ishaming kuti kana ndikadaro panapa ndobuda chinzi haakazonyadziswa. No. He said what he said. Ndapiwa prophecy.
handiri kunzi ichaitika. He's convinced to that kuti zvinhu zvichaita sei zvichaitika. Handina kupiwa period of time, I'm now waiting. Bible inoti kana muprofita akauya kwauri handitika akakupa chiratidzo ichi chikasaitika, ziva kuti shoko iro hatina kubva kuna Jehovha. Deuteronomy chapter 13 yoti kana muprofita akauya kwauri akakupa chiratidzo icho chikaitika handitika, asi akazoti kwauri ngatiteere vamwe vamwari vaunga usingazive iwe, ziva kuti hada kutumwa kuna Jehovha. Saka there are two things zvauri kupiwa nevhesi kuti panouya prophecy ikasaitika, the person becomes a false prophet. Panouya prophecy ikaitika, I have then to look also vamwari ndakutaza the spirit before I say now I found a prophet. Okay, so iprocess yandinofanira kuita ini ndapiwa bhozi yauya kwandiri, not to you. Handiwe kwaunondogara newo pasi ndichiti sparks. It's my job me myself versus the prophet here.